yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita ndinonzi Robert Banda. Nhasi tashanya kuno kuChikurubi Female Prison uko kwatiri kukurukura nehama dzedu dziri muusungwa. Ende nhasi uno ndine hanzvadzi yangu Sidanisile Ndlovu. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Bizo rami nguSidanisile Ndlovu. Imhoso yangu nderep. Ndakanyengera pamunini mukadzi musikana. After that musikana wagara 3 months. After 3 months waenda kunoripota kupolice watu wakarepiwa. Ndiyo mhoso yangu ndinayo pano. Alright, toda kuti mutizivisewo kuti mhosva iyi makaipara sei? Zvii zvakanyatsokuitika, chii chakatora nzvimbo? Mhoso ndakaipara pamunini wakabona musikana. Wati mai guru ndakabona musikana uko. Ndikumbira uende undonitaurira nemusikana. Ndaenda kunotaura nemusikana. After that musikana wavhuma wagara 3 months besifambisana nemukomana. So waenda kunoripota court kupolice ukuthi ndakarepiwa. Anoziziva ndimaNdlovu, ndiSidanisile Ndlovu. Alright. Saka vana ava pamunini wenu pamwechete nemusikana vanga vakura zvakadii? Pamunini waide 25 years, musikana 18 years. Alright. Zvakaitikira kupi? Kuskotini. Alright, okay. Saka mushure mekunge vadanana kwe3 months idzi, sekuona kwenyu mimi chakasaka kuti musikana uyu azoenda kunoripota chaiva chii? Mune grudge here? Mune zvamanga mubhenge manetsana here? Kana kuti pane kana kuda kufikisa kwaida kuita? Hatina kunetsana, maybe kufikisana. Right. Kana muchiti kufikisana pane zvamamboitirana here kana kuti anga afurirwa? Musikana wakavhunzwa nevazari vake, then wakataura nyaya yacho kuti nyaya iri kufamba so vazari vakatama. Alright. Saka pamunini wenyu pavakakutumai kuti vadanane nemusikana uyu, vanga vane intention yekuroora here kana kuti vaida kungotambisawo munhu? Yokuroora. Alright. Saka chii chakazoita kuti amainini ava varamwe? Hamuna kumbokwanisa kuwana mukana here wekutaura navo kuti munzwisise kuti chii chaita kuti vaure mwoyo kudai so? Kana kuti pamwe pamunini wenyu wane kuvabata kwanga usina kuvafadza kwavakaita? Nyaya yacho ndakaizivira kukoti kuti pamunini wakaenda watora kune mumwe mukomana. So vatanga kunetsana nemusikana. Saka pamusikana anga agumbuka kuti pamunini vataurirei nezveukama huri pakati pavo kumumwe munhu. Alright, saka mwana uyu aenda kuchikoro here? Aisingaendi kuchikoro. Okay. Saka imimi pamakasungwa makapiwa makore mangani panyaya yerepi? Ndakapiwa 12 years. 12 years koti yakavhisa 3. Jere ndakaenda ne9. So jere rakavhisa 3 ndiri kuseva 6. So 6 sendiseve 4 years 11 months. Okay. Ndiyo ndakaseva. Saka mungaedza kutitsanangurirawo kuti tinzwisise kuti state of mind yemwana uyu yanga yakamira sei, kuti paakaita sarudzo iyi anga asina here zvaanga achitora zvinoita semadrugs kana kuti pfungwa dzake dzanzi dzakamira sei? Munhu ari right? Ndimunhu ane right waisati watora zemadrugs. Tiri pambo zvakare, ivo pamunini wenyu havana here kumboedzawo kumirira ivo kuti paburitswe kunzi hapana nyaya iripo? Kana kundimirira. Wakataura kuti nyaya takaita tese. Saka ivo vari kuupi izvezvi? Ari kublawo maximum. Vari kusevawo makore mangani? Ari kuseva 15 years. Saka tiri papo zvakare, vakambenge varara nemusikana uyu here kuti azosvika pakunomangana kumapurisa? Vakarara naye. Alright, ndazobata. Alright, saka iye munhu akakusungisai uyu makamuregerera here?
Ndakamuregerera ngova ndakaita bheri ndaenda kunosangana naye panzi, so tati titaura zvakanaka. Alright, saka ndeapi mashoko amuinawo amungade kutaura kwaari izvezvi? Ndikukumbira kuregererwa, maybe ndinoti akandiregerera akati kana kundiregerera, so akandiregerera zvakaitika zvakafura. Tiri muno mukati mechikurubu female prison mamuri, ndezvipi zvinhu zvamuri kudzidza, ndezvipi zvinhu zvamuri kuitawo zviri kukubatsirai kuti move away from stress nezvimwe zvakasiyana siyana? Pano ndakadzidza kupika vasilina nemabhegi emabeads nemacram, ndio rikuwa kuona kuwaita. Ndiro basa remaoko ndiri kunaro pano. Ndezvipi futi zvimwe? Zvinyero kuti ndakadzidza kuti ndakugara sei navanhu, ndakuziva zvisiri mhosvo retisingazivi mhosvo, ndakugona kusiyanisa kuti ndingaita izvi ndakuita mhosvo. Saka mukawaniswa mukana nhasi uno wekusangana neakakumhangarira iyoyo, munokwanisa kuyanana naye here, kunzwisana naye muchitaura mune zvakanaka? Ndinogona kutaura naye zvakanaka. Tinokutendai. Saka tiri papo zvakare, mune mhuri here iri panze yamakasiya? Ndine vana 4 vari kumai vangu kurubani, ndiyo ari kuvachengeta. Manga musina murume? Ndandisina murume. Alright. Saka tiri papo, ndeapi mashoko amungade kutaurawo kuvana venyu nedzimwe hama neshamwari dzakasara dziri panze? Ndiwa mhorosa rokuti vandiregerere mhosvo ndakaita zvangu, but ndandisingaizivi kuti ndiri kuita mhosvo, ndikumbire kuregererwa. Tiri papo, ivo bamunini venyu vacho nezera ravo vanga vasina here kuongororawo makore emusikana uyu, because sezvazviri so ari kurakidza kuti anga achiri mwana wechidiki, anga asati apfuura age of consent. Makambobatarisawo here ipapo? Handina kuzvitsvaga. Pakanaka. Saka ndezvipi zvimwewo zvezvinhu zvamungade kubatsirwa nazvo muri mukati menzvimbo ino? Ndonzwisisa kuti zvimwe kuda pane someone ari kuona ari kwaari ikokoko. Ndiri pano handina visitor, hama dzangu hadziuyi kuvisita, ende 2 ndakuenda panze handina kokutangira, ndikumbire kubetsera. Mabhegi ndinogona kuruka but handina stati sacho. Saka munenge muchida chii nechii? Zvitaure izvo zvamunenge muchida kuti mugokwanisa kuwana stati yacho. Stati ndinotsvagera ndambo dzemacram, ndinogona kuruka mabhegi emacram, then ndingaona mabeads ndinogona futi kusona mabhegi emabeads, plus nemakey holder ndinogona kuita, ndiro basa remaoko. Nevasilina ndinogona kupika futi. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira zvabva kuna sisi vedu avo vakapinda munzvimbo ino yejeri nekuda kwemhosva iri kunzi yerep. Vakasungirwa mushure mekunge vanyengera bamunini wavo musikana anga aine 13 years. Vari kutaura kuti ivo vakamuregerera uyezve vanga vachikumbira kuti vawadzane naye munhu uyu. Vantu ivo vari kuda kuzobatsirwawo kuti kana vazobuda vakwanise kuitawo mabasa emaoko, nekuti vanokwanisa kusona mabhegi nekugadzira mabhegi emabeads pamwe chete nemakey holders. Isu veSly Media tinoti building bridges. Tinokutendai nekuramba muchilike maprograms edu nekuklika nekusubscribe. Zita ndinonzi Robert Banda.